Zvakaripa hotnews 24 apo tiri kutarisa nyaya yakaitika kuna vamuliswa. Vamuliswa vari kuda kuzama kuzvimanikidza kuti vange vachidzoka muZANU-PF. Avo vakaenda kumusangano weZANU-PF vanga una president vamunangagwa, asi vakuru veZANU-PF mamembers vane zvigaro vakarambidza vamuliswa vakati hatiri kukuonai pano, temba ngabve pano sezvamuchaona pavideo iyo. Ndo paida kuzama vamuliswa vachimera mira kuti vari kupinda vachiti ndodo kuti ndinosupporta president ED Munangagwa. Asi vamuliswa sekuzikanwa kwavo vakazvimira seindependent candidate. Vaiti havana battle vanosupporta, vanozvimira seindependent uye vanomira nechokwadi zvinhu zvinenge zvakanaka zvinenge zvichiitika. Asi nekuita kwavo kuri kuratidza kuti vamuliswa vari kunzi vari kutya Richard Tsvangirai uyo vari kukwidzana naye akamira triple C kuconstituency yeNorton iyo yanga iri yavatemba muliswa. Vatemba muliswa nekutya izvozvo vari kunzi vava kuzama kuda kudzoka muZANU-PF kuti vazotsvagirwa imwe constituency, nekuti constituency ya Richard Tsvangirai yavanenge vachikwikwidzana naye ichavanetsa kuti vahwine, uye zvichanetsa zvachose kuti inge ichizowanikwa ichienda kuZANU-PF kana kuti kuna vamuliswa seindependence. Saka vamuliswa pavhidhiyo yamuri kuona iyo vari kuti ndinosupporta president ED, asi vari kudzingwa kunzi hatisi kukudai pamusangano wedu weZANU-PF.